pakawigwa 1 2 muguva rimwe chete, coffin rimwe chete, semunhu, sewanhu. People were made to believe munhu one. When in actual fact in box mamunhu one two. Ndopana nyambo. No, ndopana ndoda kuti mutaure. Kuti kati aiwa mwana akaiswa hake pakati pemakumbo asanga asina kukwana. Anozviramba ndiani? Anozviramba ndiani? Because munofanira kuona nemararamiro atoita mazuva ano. Muri kuverenga manewspaper, muri kuverenga news, muri kuona chii every time. Munhu abatwa aine musoro yewana 6, munhu abatwa aine makumbo ewana, munhu abatwa aine zvakati. Andizvo. Saka tiri zvinhu zvakadai zvinodii? Hazvifani kuitika. Kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Namira pamberi pedara mambo mudasa. Namira pamberi pedara mambo. Zvesa ndizvo zvokwadi. Ndizvo zvokwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Marari mbatsiro. Pamusoro yemambo. Isusu takaita nhamo. Isusu takaita nhamo iri pawikendi yakapfuura iyo. Mwana abva asvika kuHarare. Ndobva wauya wakasvika pana vakasvika wataika munhu wedu zvese tapedza vachibva wadzoka kana bwachinamai achinamuisa vachibva wadzoka kuchipera 1 week ikisati vabachi ndobva azouyawo akaenda dzoka kunoko kunei zvikanzi pane zvandikutarisira kunoko zvakadzoka kunoko pane zvatiri kuziva pane zvatiri kunzwa ndati aina hapana chandinoziva inini hati kuenda kuna vanhu vanoziva mazvona ndobva vandokwirako vanofunga vaenda vasabhuku tikati achiuya tikadzisaniva hatinozomuona kumufonera akadai ndizvo chete tati tikaiteni kuna vakuru kuiga mwana namai mugwari muchiri izvi ndizvo tatsananguri vega zvakafamba sei akamangara nyaya ndiani uye ndakamubvunza iyeyo ndatarirwa nenhingi kuti endai moti zvinoitwa sei kuna vakuru variko kuti asati tambozviona ndati akamangara nyaya ndiani ndimi. Saka chamudoti kubatsirei chii panyaya yenyu because mangutaura asi chandaona pane zvamataura kuna vanhu vakuru ivo kuti vanditaure zvinosombozvii ngoti zvinyuka zvakaitika mukati momwedu. Imi munoti makawiga ndimi here makawiga? Aiwa ndiwo vanga varipo vachiga ndandiripo zvangu semunhu mukuru ndandiripo but ndizvo zvava kutaura. Mugarai pasi pavo ndiani akabatsira baba vangu? Zvakaitika mukati memasiyo munatanga ndemazita enyu. Ini ndozenita yangu iyanzadzi yangu zvakaitika mumusha medu tine mwana wayanzadzi ndiri kuHarare nemukadzi wake waine mwana wamusikana. Mwana wamusikana takangofonerwa kuzi mwana wafa. Kwabva wadini zvikazi tiri kuuya kumushando bva wauya nemutumbi. Wauya nemutumbi isu ndokugasha ndobva taika kwabva kwapera mazuva manganingani baba wacho kwabva adzokera kumba. Kwabva yabva ndadaizwa kumba bva ndadzokera kumba. Vandasvika patabvunza godheni chii chakaitika unoti mwana wakangorwara bvangodona vatatakura vataenda kuchipatara. Havashatauriba kuti mwana wazvo takaenda naye kuchipatara mwana wanga akazvitakura dhokita wakaopareta parereni atwa mwana uyu wakaisa pakati pemakumbo avo emwana uyu wafa ndokuya naye kumba isi ndokugasha ndokuika hatina kuzvizviziva tagara wari kusenza ikoko kuHarare kwacho kwakuine mwana kunyaradzi kwacho ndobva wazotifonera kuti vanhu vekatengwa mwana wakauya makaudzwa notanga ine mwana wakaiswa pakati pemakumbo emwana tati hatizvizi ndobva tarikokorodza vanhu vekatengwa tese wabva tabvunzana todii nyaya kumudaidza godheni haangauyi muridzi wemwana uyu haawi godheni uya itipe igare pasi haawi kusvika takakokodza bva tazoenda kwasabhuku svike sabhuku tauya maundu ndio zvakaitika musha medu saka tiri kukumbira kudini
kuti tigadzirisewo musha medu izvo zvakaitika izvo. Hatigoni kuika vanhu vairi pamuguwa 1. Ndiyo nyaya iri tinayo. Right. Igoti nachibhero. Chichakaita. Sura chinyange. Sura idai. Ndinogoti nchaengu. Chikatika ndichikudai mambo. Mwanangu handaiziva kuti akazvitakura. Ndati ndasingazivi kuti mwanangu akazvitakura. Zvakaitika nezvekuti akarwara ndiri kubasa. Nayo chinhu wangu aripo. Vamwe pakati peusiku chaipo. Saka vakadza kuda kumubatsira kuti aende naye kuchipatara. Vamwe vakabva pamba vachimutakura. Vakadonha murodhi vachienda. Vazosvika kuchipatara mwana ashaya. Vandifonera ndiri kubasa. Ndikaenda kuchipatara kuya. Kasvika ndodi ndozvaitika. Zvikanzi alright, tikanyoresa zvese zvaidiwa, polisi yanga iripo, zvese ikatora madetails zvese zvikanyorwa. Mwana akaiswa akaenda kupala. Aenda kupala tikanzi ngozuya mangwana todi postmortem kana ichinge yabuda. Tokudza kuti zvakamira sei, chii chakauraya mwana zvakamira sei. Zvakaitika Sunday makuseni ma Sunday. Musi wa9 November. Zvadaro patadzokera kumba. Takutorongo toita sei program zvakamira sei. Tomatakabva kumba mangwana acho emandi makuseni. Takananga kuGomo. Hana kushekera kuParinyatwa. Takaenda kuGomo hospital ndokwakatenga. Ndokwaka pakazotora postmortem. Atora postmortem. I think zvatora nguva zvatombonetsa postmortem azara mwana. Zvakandofa zvazoita I think kumapatso 1 and 2. Tapedza kudaro ndopazonzi postmortem taita. Chiuya tikudzei kuti chichade chauraya mwana. Ndipo takapinda inini nomukwasha nadzimai vangu. Tapinda vakatiudza dhokita kuti inini mwana makuchiziva kuti ane pamwiri. Kati ini ndasingazivi. Zvanzi asi mwana angane pamwiri. Saka isusu tichaoperata tichibvisa mwana ari mudumbu. Asi taona mwana ashaya nenyaya yekuti 1 3 zvakataurwa. 1 mapapu akanga akomberedzwa nemvura yakawanda. 2 chiropa chake changa takakusvibira chachinja kala. 3 zvikanzi BP yake yanga yakakwira. So zvinhu 3 zvakataura dhodha. Tikati avo zvakanaka. Ndopatazotanga kuprocessa burial order. Zvakatora futi nguva. Asi mwana angatotorwa after postmortem akabva achibvaenda kupala. Isusu tazopedza zvese maprocess aidiwa pachipatara. Takazotera kufuneral pala kwaanga ari. Tasvikawo funeral policy yedu yakadambooneka ikanetsa. Takazototraya kuti toita sei kuti tikwanise kutora mutumbi wedu musi wacho iwoyo. Ndopakazoti matimetable manheru. Tapedza zvese zvazvichinetsa mari dzabhadharwa nekudini. Pakazoti chiuyai akatobuda I think mortician akatobuda panze pedho. Vanhu takagarawo pachiwanze. Zvikanzi takumbira kuti varidzi vaAnisha vauya vaone mwana kuti ndiye here risati kugezisa kuti muzive kuti ndiye here mwana wenyu kana asiri. Takapinda inini nehama dzangu dzese dzanga dziripo vese vakanga varipo kusanganisira nasekuru vangu vaviri hanzvadzi dzamai vangu. Takapinda muya manga ari mwana anga chiri muchikaita kunga chitrailer akaradzikwa imomo. Then uyu vanogezesa wacho vapo ndopakati mamuchiziva kuti mwana anga akazvitakura. Tikati he taudzwa kuchipatara. Hanzi okay ndopakasimudza mwana wacho. Hanzi ndiye mwana wacho angari. Hapana chimwe chazotaurika kubva ipapo. Ndotora chokwadi nemo. Handidi kuvesera nguva, handidi kuita kana kudii kana kuda kutenderera. Zvadaro takapedza tabuda panze. Kasara vachiita zvavanoita nemutumbi handizi nekupfekedza nekugeza kwanoita. Vazopedza vazotidedza futi. Tapedza kuti kugeza mutumbi wenyu kumupfekedza. Tamuisa mukofini. Saka toda kuita service. Sindo zvatoita vachipapala pano kuti each and every body inenge yatapedza zvese tinoisa munamato. Ndipo takapinda mumuhall. Zvakaitwa izvozvo zvekuservice iyo. Tapedza zvikanzi kuti muone futi kuti bhodhi irimo ndiye here mwana wenyu. Tapedza hapana munhu anga arimo wese asina kutarisa. Ndipo pakavhurwa bhodhi tikatanga kuvhiyiwa tichibuda. Tabuda tataronga zvetransport ndipo takatoisa mwana mumota. Tikaya kuno kumusha before tasvika kuno kumusha ma2 am. Tasvika 2 am zvikanzi vanhu vagarisa tasvika tikaudza vakadambudziko raitika kuti mwana ashaya zvakadai. Totongokata zvimwe zvacho zvakarebesa kuti wanguva tasvika paya handiti mwana
makuseni acho ndipo hanzi atichakwanisi kuti isusu nhasi adarikidzi kuti arare futi pano nhasi. Takutongoti nhasi wacho takasvika 2 AM handiti makuseni acho hanzi vanhu ndakutenda vanhu vatende makwa atisina kuti mwana agare mumba bcause vanhu vagarisa panapa hatisina chikafu chekuvapa nekuzodini hapana chandikwanisa kuramba ndinenge ndisina masina acho but hapana chakaita kana mati aende munoibva anoenda ndo program yakaita kusvikira mwana aenda. Asi ndofunga tisati aenda kumakuwa inini hanzvadzi dzangu takatombotaura nomukoma wangu isusu tasati tiri tumba medu mababa vamwe chete mai vamwe chete vakomana 2 nevasikana 2. Mukoma wangu akadedzwa akaudzwa dambudziko kuti uyu mwana anga aine pamwe asi akatomboedza kuda kutizira zvakazobuda mushokunga ashaya takuda kutsvagidzwa kuti chii chakanyatsoitika so zvikanzi akambotira kutizira because anga ari form 4 ane 17 years achingopedza kunyora musa 30 October musa 9 November achibhasha marizatsi akasara achibuda apasa but nomu hapo system so zviga zvikondirwadza kunetsekana mupfungwa kubva November up to now handina zororo vanenge vangoti ndese zvavataura ndezvekunyepa ini hapana pandakambowanza tapedza kuiga handiti ndofunga takazogara mumba semhuri yedu isusu vamai umwe chete mubaba umwe chete nana mai vangu 2 vasara vanini vamai vangu handiti tasara paya tikataura ati chii chimhanyatsa kuitika kwara vai magara sei ndogara sei ati ini kwara upenyu hwakatondiomerawo saka tikatoita sei topanombotisvaya kuda kutsvaga padzimuprofita ani vai aniko vanzi toadedzere wauya kuti wambotonesa kuti chii chiri kuitika ndii iwo wakabva waramba muprofita akati hanzikwanisi kueko avo akati saka imimi chendai natete hanzvadzi yangu iyi yandotedzera kusvika chendai nawo kwavanogara vanogone profita taida kutorara pamusa wacho pamusha ipapo hasati apedza wandokungiwa nyaya yangu iri pekuti pakawigwa 1 2 muguva rimwe chete mukofini rimwe chete semunhu sewanhu. People were made to believe munhu one when in actual fact box mamunhu 1 2 ndopane nyaya no ndopane ndoda kuti mutaure kuti after imi maenda kupala wakupala wakutaurira wakurakidzai mwana kuti uyu mwana handiti chanda kutadza kuandastanda nawo ndechekuti mwana akazobuda here mai afa what's actually happening mwana aburitswa what's the procedure kana mwana abuda aita sei procedure yechipatara inoti chii zvanokutaura kuti procedure inoti chii mwana akafa ari premature or whatever. What does the procedure hospital inoti chii mwana anoendeswa kuincinerator mwana anopiswa handizve then why uyu mwana asina kupiswa akaiswa pakati makumbo amai wake wonowiwa same coffin uya wonowigwa unokusei ayo alright pawakarakidzwa iwo wakarakidzwa kamwana watiwo pakasvika mupala adoda kugeza akakurakidza mwana handiti handisapindure vanhu veseva pindura zvako iwe wakarakidzwa iwo kuti mwana uyu ndizvo then warakidzwa ndipo ndikubvunza kuti what then happened kune mwana uyu wamurakidzwa then what happened to the mwana akaita sei wamurakidzwa akabviswa mudumbu akatinemezvesa baba maifana kubvunza kuti saka mwana uchadii titi maite procesi yebox remwana wenyu wamakabarema asi makupangidzwa kuti pane umwe mwana utoripo futi asiri wamakadii wamakabara saka pavaitwa boxi remwana wenyu wamakabara ko uyu You're supposed to ask kuti kumwana wamatisakidza aripi kana kuti what happens to this kid because already kuchipatara kabambwezwa tikutore panofanira kunge patone record kuchipatara ikuratidza kuti mwana akafa musi wakati panapa wakati awenga anga aine mwana akazobudiswa papostmortem mwana uyu akapiswa
kana kuti asina kupiswa mwana uyu akazonowigwa because isusu tsika dzedu mwana kana asina kusvika haawigwi anoiswa kumataka ende mwana kana akauya kunonga aifanira kunga mwana akaiswa kumataka mai achiwirwa muchii achiwirwa kumakuwa sinoti kuti mwana anozi anoiswa pakati pemakumbo amai asi atambozvina it's an African ende isusu pachiwanhu imhepo idzo madzisvikira imhepo dzamadzisvikira because pachatoita vamwe vachafa semu iwaine nhungu mochitanga kutsvaga kuti sei vamwe vari kufa nenhungu ende muchaona kuti nyaya iyoyo hapana munhu menyu pana chazviita futi chete because sei nekuisa pakati pemakumbo ndei kana iye I'm surprised kuti mortician kana kuti mortuary attendant asingazivi kuti mwana anopiswa mwana haiswi pakati pepo unoisa mwana pakati mai afa uri mwana afa woisa mwana pakati pemakumbo afa vanotobvunza kuti ndopisa here kana kuti ida kuisa ndozvatoziva saka inini what it means to me zvakatoitika is no longer customer. It then becomes criminal. Police have to know and investigate why zvinhu zvakadii zvakaitika because kuisa mwana pakati pemakumbo handiti zvakafanana nekuti i-concealment kuiga because you knew very well kuti hapana anokuvhura kuzasi kwebox wana anokuvhura kumusoro wakangona musoro that's it saka tikaisa mwana kuzasi uko hapana anomboona but pamusoro chakamira vakaziva kuti mwana uyo waiswa pakati pemakumbo ndiani vakaziva kuti mwana uyo waiswa pakati pemakumbo ava mai wataura tazowana unoshanda kuchipatara ikundo wakataura kuti mataurirwe nenyaya mwana aiswa pakati pemakumbo saka why is why it's not about issue yekuti azivi munhu ozoti akaziva sei ko iwe wacho wanga uripo sei usiri kuziva kuti mwana akaenda uda kuziva iwe kuti wakataura ndiani iwe nditaurire ndo wakarakidzwa mwana iwe nditaurire kuti mwana akaenda muzukuru wako wakaiswa kushambe kunge tazonzwa because ana sekuru vanga varipo dai kunzwa katiudzawo mwana asati avibva kuti mwana uya inina ishu nderekuti motishen akakuratidza kuti mwana uyu warakidzwa ukabva wadini because kuzaikwandira kuchipatara mwana kana asina kusvika chipatara chinotobvunzwa kuti datapiswe here kana kuti tokupai moenda nechi mwana unovigwa muchii mataka aiwa haufungi ndosaka makaenda nani kuchipatara kwacho kuchipatara makaenda nani mama minanipambana chipatara amaifambira kunoona muchiratidzwa mwana wacho mamuri nani hama dzese dzanga dziripo wakawanda ndiko ora nenda vadzimai vangu vana tete hanzvadzi yangu mukwasha nevamwe kama ana sekuru hanzva dzamai saka meso kuwanda kudaro makatadza kubvunza kuti mwana aendeswe iyeyuyo akabudiswa mwana aendeswe meso kuwanda kwenyu kwamakaiteko hakuna zvakadaro muri kuziva kwaure mwana ari kupi right so I think yanyaya yekuti munana mbuya varume mirai ndikudai mimba mudawana mbuya nyangu waruko nyangu wana baba waruko pachiwanhu chaicho kare zvaimbobvumirwa izvozvo izvaiva zvaimboitwa izvo but ndobva zvazomiswa vanhu vaizviita izvo kuti mwana akafa aende pamuviri
mwana akabviswa aiswa pakati pemakumbo amai vacho kuigwa asi zvaitoitwa mhuri chitoita sei vanhu vachitoziva. But in this case amwana pane nyaya, the reason why you are in this court is because vanhu vari kugunun'una nenyaya yekuti hapana ari kuziziva kuti zvinhu izvozvo zvakaitwa, ende kana zvakaitwa reason yazvakaitwa ndei, munonzwa? Because already izvozvo panokosanga pane suspicion kuti yes mwana akaenda alright, but anga aripo is witness kuona kuti mwana akaenda akakwana ndiani. Anga aripo akaona kuti mwana zvikunwe zvizva zviripo, maziso anga aripo, zvese zviripo ndiani. Mukona nyaya yashuka inosvika munoedza kundizwisa izvo zvinoizvota kuti muri kuona nyaya yashuka inosvika kuti yesi mwana akaiswa, nhasi akati aiwa mwana akaiswa hake pakati pemakumbo asanga asina kukwana, anozviramba ndiani? Anozviramba ndiani? Because munofanira kuona nemararamiro atoita mazuva ano. Muri kuverenga manewspaper, muri kuverenga news, muri kuona chii every time. Munhu abatwa aine musoro yewana 6, munhu abatwa aine makumbo emwana, munhu abatwa aine zvakati. Andizvo. Saka tiri zvinhu zvakadai zvinodii? Hazvifaniri kuitika. Because already taiswa good. Vanhu vataka kusimudza nyaya ihama dzako. Meaning kuti whatever zvawakaita wega without the consent of the family. Pandatoona kuti panogonwa kuende jambo ndepekuti ndinoona mukuru wanga uri specific mistake pakuti wana wandinobarwa nawo, meaning kuti haazvizivi kuti pachiwanuka yesi munogona marabarwa muri vakomana vairi navasikana vairi, asi zvinoitika muri 4 kudaro zvinogona kubata wekwapa vamunini nekwapa mukuru wasiri pachinhu chamadini chamaita ichichi. Ndaona mai muri pa nucleus ndosati toti ipapo ndo makaita dambudziko. Saka kana yakadaro, kana yatoraiswa like so kuti pane suspicion, it means there is suspicion, because they are saying that it's not part of our customary, and it's not part of our custom yekuti mai anoigwa nechii nemwana. Mukona yeshuka iri. Saka kana vakuru ava vatoramba, it means kuti you need to be cleared. You need to be cleared. Nyangani pachiitiko ichi chiitiko chakaitika mumusha medu, saka semhuri kuuya kuno kuti tinoziva kuti zvazvatoita kudai imhuri yese kwataingo yakapara chinyi, yakapara mhosva. Saka kuuya pamberi pamambo Mutasa, kuuya kuti tigadziriswe semhuri kuti zvinhu zvimire zvakanaka, kuti zvizoregere kuitika kune generation yemumasure neyemumasure. Saka semhuri vanenge vakuona nga zvinozi tavaroerera kana kuti tavaomesera, asi aiwa zvisiri zvoba. Takazvipereka tega pamberi pamambo kuti mambo woye ndo zvakaitika ipi kumba kwedu, kuti mutigadzirisewo kuti padini pajeki, ngekuti chikwambo ichi mukwambo uyu uchazonetsa kuwana wemumasure newemumasure kuda kuti mwana ati kumba kwenyu kwakasozi kachikwambo kaya kakuzi kakudaumba wakirai mukwambomba itai kudai pachiwanu chedu. Saka ndizvo zviro zvatauya pamberi penyu changamire kuti mutibatsirewo semhuri kuti musha uchene toyanana, ngekuti tiri mhuri imwe. Mazvita mambo ndosaka ndataura ndakamubona timuchinada tovhunza chaipo ndichoti muri kuti here imimi mukomana andakanhumburisa musikana wamusumuziya nesa musumuzi sesimbo kwese uzi murungu wapi kutaura kuti mukomana angazodai mwana angakamitiswa nechi muri kutaura kuti munhu angakamitisa mwana uya mumuziye kwenga mataura akada utombotizira munomuziya.
saka ndingamona mune nyaya tu mukomana naye kana ari mupenyu akauya kapanamo saka utori nenyaya. That's why the nyaya is now criminal. It's no longer customer. Because akamisa mwana ari below the age of 18 kusvikira mwana pakufa. Iyo itori nyaya yake yega iyo yake. Mwana ari below the age of 18. Iye wacho ane makore mangani? Ndikamona nyaya dzekuzotaura kuti pane nyaya dzamusiri kuona dziri panyaya kuti dzatoenda kuti makutoda mapurisa kuti akire because mukomana anofanira kuti uya achitaura because mwana wayo makawiga namai haasi wenyu baba wacho munomuziya ane rudzi rwake ende decision yekuwiga yaisafanira kubva kwamuri yaifanira kubva kune muridzi wemwana haasi werudzi renyu kana kari kamukomana kachazomuka kakati ndakafanisina kuroora ndoda mukadzi munomupa here pano ndosandikudza kutaura kuti zvimwe zvacho kachiwana chekuti munenge musikaori the effect the long term effect but chinozouya inini chandoziva ngozi yemwana mudiki is devastating. Ngozi yemwana mudiki inokuparadzai inokutenderedzai musoro zvisingaiti. Kana kutaura after 15 years right ndakura izvi ndauda mukadzi kana kari kamusikana ndauda murume muchitondera rimwe gore pasi pemutauro kamuka kauya so kaiti mambo ndakura ndaudawo mukadzi mambo kana zvatonetsa ndotora wenyu muri kunakiwa mambo imimi ndinonakiwawo asi zvakaitika nini izvozvo kari magrade 1 vakafa vakanyarara pese kakanyarara kovakazokuti dhuku ndauda mukadzi mambo handizobva torisina mukadzi ndinoda mukadzi handita mombe kana aiwa toboka mukadzi handida mombe ndinoda mukadzi mambo muri kunakiwa ndinoda mukadzi anamona tikutaisa chitu kusaidi redu reculture tradition yedu kuti zvinhu izvi maeffects acho anotangira papi achiperera chii saka I think I need to repair this case. Itonga ndo mapurisa. Then mapurisa we can look into these two cases. One is concealment. Kuti mwana akaitwa box zvisingazikanwi nechi nevamwe akawigwa. Then two, mwana wekuti azofe akanga amitiswa ari under 18 years. Ende munhu akamumitisa aripo anozikanwa. Andizvo saka ende henyu tichataura namember in charge then I'll let you know kuti toita sei from here.